Daddy, mi uye munzwe Professor Katsukunya zvavari kuita kuno. Ah, takarera Professor Daddy. Oh, bai uno uyu. Iwe muzukuru wakatsukunya. Ukutodini panapa? Hapana zvaiita kani. Seko muchingoda kugara muchichikidzira mwana imimi. Mwana wako ari kuita kugona meti shamwari. Iya, osha zvakatsukunya vari intelligent akomana. Oh, regeta ndakatetekera. Baiko. Pythagoras mwanangu, itira dedi vako zvavanga uchiita zvii. Okay, hamala ita zaya dedi. So kumesa handiti zvazvinoita kune book 3 ne book 4 handitika. Ini ndiri form 2, asi zvoku form 3 ne zvoku form 4 zvese ndozvigona. Saka book 3 vanoita paper 1, then book 4 vanoita paper 2. Okay, Professor Pythagoras Katsukunya. Ha, dedi venyava makutovatuka. Ana baba venyava vakadzidza usiku kaa. Havangambozvinzwisise. Aye, uyu handiziyo bau. Zvese zvokutaura izvi kazvi ndizvozvo. Ini mese ndaikona ini. Kundoti taigara kuri rochikoro chete. Ndaigara kwachimedza ndichodzidza kwamasena ndaifamba 4 hours ndatosvika kwa pa break bakani. Wapaona manje. Saka unofunga kuti kana kukona kondaizokuonawo sei mukrasimu. Kana kupasa kondaizopasa sei. Ah, hapana zvamuri kutaura apa. Pane munhu angabvume here kuti ndiri dofo. Okay, daddy. Mwana wedu yanzi ari kugona kuchikoro. Hanzi headmaster vake vaitoda kumuita prefect. Asi ndiye akazoramba ake. Ai, ushomori wakarambirei kona iyo. Handiti dene izvo zvato head boy so. Ai. Ha, head vanogaira ava dedi. Ndakazongodzwa kuti handi ndombonofunga nezvazvo. Ha, ndichatotsvaga namba dzavo Mr. Togez. Ndivaudze kuti mwana wangu handidi kuti avhiringidzwe chero nani zvake. Prefect Katsukunya, head boy, mukomana wemusoro. Hehede. Ha, mama, musavhumanyanya kudipisa kudaro ndoguma ndakunyara ini. Okay, vabereki. Regai mbobuda ndombenda kustudy. Dzatokwara past 3 kazi ndichiri panapa. Ndikandichidha. Dedi, ibva imango mutarisira kamari ye $10 afambewo aine kamari. Kuitira chero akatsika madoma sevanhu murodhum. Mbwa mogogo goi. Ndiani. Hoa, ndi tripu kwa mukomana aripo here. Mukomana upi? Muno hamuna mukomana ewe raste wa uruku zvinzwa here. Muno muna babewe muno ne mwana wangu. Hoa, varipo madoku ane vurai doka. Ndirakuona hangu madoku ane zve 2 minutes. Maskara seva chikombera. Ah, yevi madoku ane kudai ne kudai koku vamati nya indawa. Timu rese kariru kuchema kubesu kwanza amkura asi kubudikira zveku manya kako wakwani. Asi momu zvenyu akurambidza kubuda kana. Iwe chikombera usade kundijairira wanzwa. Besi ripi raunotaura iwewe. Ye? Mwana wangu yaita zvebesu uyu. Anoita zvemetsi chete. Buda muno mutoni. Ndatozviziva kuti pano pauyiwa nemunhu wembanja uyu kau. Haa, kuna kana chisvinu chiri kuya kuzotaura. Stupid yemunhu. Ah, ambuya. Ko dzungu ndorineko. Aizve mudhara ingiribheti kubva waita zii kunge usipo. Apa kumabhaleke kuka ndimi munenge muchizvita mamonya muchikwatisa vanhu. Haa, inei mhuri zvakaendwa iyi. Anyway madoku anoona kawangu. Ii, vachikombera, handazera nemini ni manzwa ka, siyana ineni. Maya relax kani madoku anapana kana yakanyinya sterekika. Ee, konda zosangana kane kamuzukuru kaikaye. Ee, kataka sangana na kumusia wakata ayo waka kamuzukuru kanyama. Kandikata ayo waka ite siyana na kwa kama doku anu. Hawusi kuone rekuti kaya kuita unge kamunu katiza mchipatara. Kake mani madoku anu kandaita kakane kakatozura dripi katiza mchipatara. Na iyo osho mole, asu wakuita zewa skana kani. Haa, uindina mtemba iso jaka na mazo garaka, madoku wananola ina mazukuru zhekudaroka. Kungo tipa yeti wako kandoka kazungu ita zungu pa masini waizi. Zungu reiko, rekuda kumita prefect here. Maya, anda kazi ina nae kufaji kwa keka. Kuonda anda shedzi waka anza anga atuka kurunga ikutamai wakono kasaka anda kazi ufambira nyaza acho. Because osha za anga ata haa, ano nyaraka kuenda na mdara waka ano makisa kudidi. Osho more, ini ndino nyadziza manje nini? Ndilika chembere nini? Uyapano, dombo kupunzu mura mbichani. Haa, ntukwa eza. Moro imore wanumi makasimba chere. Eee, nda uwe. Wariseko wapukere wana imu wanumi. Aiwa inotiri yoisu. Tonde to mtuwa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu. Kumwe kuno bungi wa unu, kumwe kuno gumi wa urimbo. Odosi, kumwe kuchena, kumwe kutema. Asichado sashibozi. Kuliseko kumabasa wana imu wanumi. Kwedu uno tukundoche manu support yenyu wanumi. Nduku kumbirita wanumi. Mpote mjishia kama video yedu ya. Au ni ono wano waka wanditi. Saka kana mchindidita sema dira ndino kuita yenye wanumi. Ndokumbiro kama na kuti video yese yo mnenge maona. Moshe ya kama na ye. Maadvetio. Ndokumbira msa jambeba maadveto wa rungu. Ndoipo inino chukumbira tinubu ya mario kotengira wa suguru tinonaka. Kana muri wa YouTube kwa wanumi. Ndokumbirita msubscribe kama tite wa shinji. Tite kana milioni. Taka wanda tiso beba mafrogo wanu kuma area hao. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai enda ndichatuke vanhu baine mazuvano hapana munhu enichambotuka baini ya ndizvozvo.